Makandiwa for deliveries. Shepherd Bushiri. Amena kuti wines in the way. Magaya for this. Ndikati uyu munhu uyu ndikamuti zvokwadiwa karashika iwe. Neno watsvaka Jehovha Mwari achimasikati. Isiri nguva here kuti vanhu vanotsvaka vanhu. Kuti munoti uyu ndewe dambudziko rembereko. Uyu ndewe rerufu kunonza zvokwadikana ng'ombe dzisingabereki vakangogadzira munamato dzinoita. Iye Jehovha ariko kudenga. Moswera muchimira navanhu. Nokubva ndati zokwadi kurashika. Vanhu ngatiregei kuzendama pavanhu. Asi ngatizendamei kuna Jehovha. Iye unongopabadza asingatuke. Ndiye unorapa. Ndiye muiti wazvose. Ndiye anotipa madambudziko. Pakurwara kana pakurwarirwa, iye anoramba ari Mwari agokununura. Kunyange pagomba reShumba, hamuna kuona here kuti pana Danieri wakakandwa mugomba reShumba, asi Shumba haina kumudya, wakararama arimo. Vamwe vakakandwa moto, asi moto hauna kubata simba panyama dzavo, chikonzero vakanga vanani. Iye naiye wakanga ari. Haleluya. Amen. Pamvura Jesu achisika pagwa. Pane vatatu. Wakakumbira igwa. Achida kuparidza wakaparidza ari mungu. Semumvura wakafamba pamusoro payo nobva adana Peter akati uya. Situation imwe chete yamuri nhasi. Inogona kupinza munhu. Pafie. Situation yamuri pairi nhasi. Inogona kupinza munhu muushe hwekudenga. Situation inofana kugara iripo. Ndosaka Satani asingasiyani nesu. Achigara achiti kana chaedza tichinge chiripo mwenje ukadzima rima rototora nzvimbo. Amen. Kureva kuti zvinofana kusiswededzwa. Hatigoni kunamata isu. Dai rima rakanga risipo. Kunyange pavanhu vokutanga. Pana Adamu naEvha vakazoziva kuti havana kusimira. Nokuda kwokutadza. Dai vakanga vasina kutadza, vangadai vasina kuziva kuti vakanga vasina kusimira. Saka kureva kuti pane chivi ndo pane ruponeso rwaJehovha. Ipapo pamunenge muchiti makore ano hakuchanamatiki. Zioni hapa fast forward. Tinoti haisi pa fast forward. Tinodzokera shure. Totsvaka kuti vazuro vaita sei. Dzokera shure kwawakavamba unotarisa kuti rainamatwa sei Zioni. Chii chainzi chinamato. Nasi mukatsvaka munoona kuti vanhu vaMwari for sure they will perish because of lack of knowledge. Vanhu havana zivo. Vakapiwa meso asi havaboni. Vakapiwa nzeve dzokunzwa asi havanzwi. Vanhu vanonzi kuna Jehovha, kumbirai zvamunoda ndikokuitirai. Mumwe unokumbira Range Rover nokuti ndo iri pamwoyo pake. Asi baba Solomoni achida kupiwa basa raMwari, wakanzi kumbira chaunoda ndikokuitira. Wakakumbira njere, akanzi pamusoro paizvozvo ndichakuropafadza. So pachinhu chimwe nechimwe chakumbirwa chakanaka, Mwari vanopa bonus. Hatiwani bonus pana Jesu because tiri mbwende. Vanhu tinotya kutaura zvokwadi yaMwari. Ini ndakati no wonder why Zioni risingachanamatiki. Pane mbwende paZioni. Kunosaiwa mumwe ungasumuka. Asi hazvitori the whole world kuchinja Zioni. Zvinoda murume mumwe chete unobva kuna baba. Agochinja chinamato chevanhu. Chigochinja. Vanhu vagoshanduka vagoziva kuti kuna Mwari unofana kunamata. Why nhasi vanhu vachinzi vanoita sevanonamata vaMwari venyika ino? It's because yezvamunonamata. Dai Jehovha Mwari vatibatsira varume hama. Ini ndakati zvokwadi kunyange baba kana mai kana vakangorasika parugwaro rwevhangeri yaMwari, handimboregi kuvaudza kuti apa baba marashika nokuti ndi baba.
Evangeri yaMwari kando zvainotita. Chikonzero chii ndakaberekwa nhasi ndichirarama. Kana ndichirega zvivi zvichiitwa, ini ndichiona zvokwadi kuti mukuru unorasika. Ndomurega nokuti ndi baba. Tose tonowira mugomba. No wonder why makanzwa nzvimbo yenyika yakaimbwa. Ndaida kuti uone gomba iro. Wakanowira mugomba newaitevera aiza aone gomba. Haana kuriona nokuti wakanakirwa nelyric. Akasatarisa zvakanga zvichireva dziyo. Aleluya. Vanhu vanonakirwa nechinamato cheZioni. Vakukanganwa zvinoreva Zioni. Vozenda mapaZioni sechinhu chinofana kubatisiswa. Yete hazisizo zvinofana kubatisiswa. Chinofana kubatisiswa manamatiro. Ini nemwe nguva kana ndichibvunzwa zvikanzi unonamatei ndoti handinamati Zioni ndonamata Mwari mupenyu. Asi ndio maneka zvarigwa ini. Asi wai vanhu vachigomara pfungwa dzavo. Maindi dzavo dzinenge dziri centered pachiZioni. Vagotaura kana vachiparidza vano chiZioni chinoti yeti hachisati chiri chiZioni asi ishoko raMwari rinoti kana vanhu vawirwa nedambudziko ngavazvipe nemwoyo inoda kuna Jehovha Mwari. Namambo Dhavhidhi atadzira Mwari kunonzi wakakumura hembe dzoumambo akapfeka masaga akabva pachituro cheumambo akaumburuka achikumbira kuna Mwari kuti zvimwe nguva Mwari vainzwa nyasha. Mabva here pachigaro chehushumba chokuti muti ndini jaya guru repaShumba. Izvozvo kana mukangogara muchiti ndini jaya rekwaShumba guru, mukarambira ipapo mukati zvavanoparidza vafanava vanopenga, hamugoni kuti muponese mweya wenyu. Aleluya. Asi kana mukazvidurura samambo Dhavhidhi akazvidurura, mukazvidurura mukazvipa kuna Jehovha, mukapfugama mukati baba ini ndiri mutadzi, makati kunyanguva zvivi zvikatsvuka semucheka mutsvuku imi munozvichenesa samazaya echando. Therefore ini ndauya mutadzi kwamuri, ndinokumbira kuti baba mundinzwire nyasha kuti neimwe nguva kana baba manga muchiti ndine 2 years down the line yandinofana kurarama, ndine basa renyu randichiri kufana kubata, ko zvinotoda ka reason yekurarama kuti chii chamunoda kuraramira, kwete kuti ndoda kurima. Hamuraramiri kurima asi munofuraramira kuti mufadze musiki wakakuitai, kuti kana akatarisa agere pachigaro chake chokudenga ati zvokwadi pari mudziyo wandakaita unobata basa rangu. Izvozvo zvinoita kuti munamato wedu uve neshumo. Munamato wedu imwe nguva haina maturo. No wonder why vanhu vachinamata kwemakore. Ndakakumbira Mwari for years ndichinamata Mwari ndichitsanya, munotsanya zvisina shumo. Aleluya. Amen. Mwari wedu havasi kure munesibolo, Mwari wedu vari patiri. Asi makumbirire edu atikumbirise zvinoda baba. Dai taiziva zvinoda baba taikumbira sezvavanoda ivo Jehovha Mwari. Baba makandisika kuti ndive mudziyo wenyu, asi zvamakandiita mudziyo wenyu neimwe nguva kukura kusvika paeji yandiri handina kumbenge ndakumbira kuti mundisevenzese kubata basa renyu, asi ndoda kutanga nhasi kuti ndive mubati webasa renyu. Kana ndanga ndisingafambi ndichifambira basa renyu, ndichazotanga kufamba kubva nhasi ndichifambira basa renyu. Mwari woti pane reason, kwete kuti kana muchinge mapora uye kana muchinge makunda dambudziko muchizikwa kuti zvokwadi muchararama for probably 25 years to come, dzimwe dzichatevera kumashure, kana kuti muchaona zvizukuru zvavazukuru. Makangogara pano musina rimwe basa ramunoti kana mukanzwa kuti pane vanonamatapo kana pane vakaunganapo munotanga matarisa kuti ndeve kwani. Vekwani kudini? Jehovha Mwari havana kuita vanhu vose nomufananidzo wavo. Izvo segregation hakusati kuri kupata kwenyu kwekuti munosegregata zvebasa raMwari. Rugare kuva naMwari. Dai Jehovha Mwari vatibatsira taidumbirwa tikabva pazvivi, tikabva pakusarurama, tikabva pane zvekuvamba zvamadzibaba, tikaenderera mberi neevhangeri yaMwari, kuti Jehovha Mwari vadzidzwe uye vazive kuti chii chakanakira kunamata. Hazvititoreri kuti titi mangwana ndo panopera munamata.
izvosi kana nekutenda kana muchitenda kuti Jehovha variko dambudziko renyu ndinotenda kuti harisisipo. Nokuti Jehovha Mwari wakamboganhura gungwa ndiye Jehovha Mwari ungakonewa dambudziko renyu. Okonewa gomba. Iye akagona kumisa mvura gungwa. Okonewa gomba. Asi vana vaIsraeri vakadini? Ambo vaganhurira mvura ikamira. Vakazochema votevera hondo voti yotiteverazve. Asi wambomisa mvura vakanganwazve kuti une simba rokuti unogona kungovamisa. Rugare kuvana vamwe. Vakaita mbiri. Inoti nemberi kwavainda. Vakanzi ndimi munoshamisa Mwari wenyu une simba guru. Tinonzwa kuti wakakurwira zvizhinji. Saka hatikwanisi kana kuchitirwe hondo pamwe chete nemi. Haleluya. Amen. Ivai nekutenda pana Jesu. Kune mukadzi weKenani wakanga ane mwana watambudzika. Wakakumbira kuna Jesu. Jesu vanomupindura vanoti, handina chingwa chokutambisa chavana, handitori chingwa chavana ndichipa kuzvimbwanana. Zvikanzi kuKana inga zvimbwanana zvinotodla wani mafufu ezvingwa zvinovapa tafura yatenzi. Zvikanzi iwe kutenda kwako kwandishamisa. Therefore itirwa zvaunoda. Izvozvo badzi. Kuti kana munhu akati, Mwari ndinokumbira upenyu. Hatigumi ipapo. Asi tinoramba tichiinsista kuti tinokumbira upenyu kwamuri Jehovha. Nokuti ndiye mupi weupenyu. Ndiye wakamboita kuti muvepo pasi pezuva. So Jehovha Mwari ngavakudzwe. Handizivi kuti ndicharamba ndichiverenga here nokuti ndambotaurirwa imwe nhau. Nokuti kwanzi kunenzi chikafu chadhekwa. Asi ndamboda kudzokera zveshure kune rumwe rwataiverenga mazuva atipera apa tiri pagweru. Apa chikurukurwa nauye 14 ne15 dzaruka. Zamambo wakagadzira mwanakoma wakagadzira chirayiro. Agadzira chirayiro chikuru. Kunonzi kune vakatodanwa kuti vauye pachirayiro. Vakadanwa kuti vauye pachirayiro. Havana kuuya. Mumwe wakati ndatenga nzombe dzamajoko 5. Mumwe wakati ndawana mukadzi, therefore handigoni kuuya ikoko. Akakanganwa kuti wakanga amupa mukadzi, ndiye mumwe chete wakanga amupa upenyu. Ndiye mumwe chete wakanga agadzira chirayiro. Unaona? Tinomeja zvinhu zvisina kana maturo, motoona modzoka moona kuti zvokwadi neimwe nguva Mwari vaifana kuti vangovhara this world because vanhu vacho vanoita zvisina kana maturo zvinosemesa. Haleluya. Amen. Mukazitarisa kuti mumwe wakati ndatenga munda, so ndinofana kutondomkumbo ndouona. Moti munhu une njere here uyu unotenga munda waasakavona. Oda kuzonouona autenga abhadhara. Obva maona kuti kupata uku. Tinavo vanhu pano isu vanoti vanamata seizvozvi so. Mangwana vanoenda kuuzvivi. Asi munhu ambotsanya akatora nguva yake. Une makore akarurama paruoko rwaJehovha Mwari. Mozonzwa unzi wakatora mukadzi wemunhu. For years achinamata achishingaira kuna Jehovha kuti ndoda kuita kuda kwenyu Baba. Dana Jehovha Mwari mandishandisa panguva yokuti achishandiswa naBaba. Iyo ndio nguva yoswedera kuzvivi. Ozvipa kuzvivi kuti ave muranda wezvivi. Dai Jehovha Mwari vachibatsira. Taita kuita kuda kwaBaba. Neimwe nguva Mwari paizosara mbeu. Sokuparadza kwaakaita Sodoma neGomora ndokuparadza kwaachaita nyika ino nhasi. Vanhu vainwa nekudya panguva iyoyo. Samanwiro namadyiro avanoita panguva yanhasi. Vanhu vaiita zvivi uye vanhu vaikarira zvechikafu samakaririro atinochiita panguva yanhasi. Asi izvozvo zvinositsa vanhu kupi? Munhu unogumbuka. Ine ndakamboti zvokwadi imwe nguva mungati warashika. Handinyanyi. Ndichadzoka Jehovha Mwari vatibatsire kuti ndigopindawo murugwaro. Vanhu vanotaura imwe nguva nhau yokuti danotarega mbiriso nokuti tatarisana nomusangano. Votoita mbiriso ipo paya vatonyimana chikafu. Ndambohwa pachibwereketo nhau yechikafu. Varipo ipapo potoita kumukirana. Vanhu vokanganwa kuti zvandakavinga ndezvaBaba. Uye hazvitsvaki zvedumbu. Zvedumbu Mwari uchaparadza dumbu nezvokudya zvako. Asi tinovavarirwa nemweya manje. Ndechekuti ndeno mweya nyama dzedu isusu tadzirwadzisa. Ndakanzwa mudzidzisi waidzidzisa nhau shoko rokuti the moment yatinotsanya tichirwadzisa nyama yedu, madhimoni haafari uye Satani haafari. Vamwe vanotodzoka vozvitsigira panyaya panhau yokuda chikafu. Voti haiwa Mwari nyange ukasatsanya unongokuhwa munamato.
It doesn't take munhu kuti akwire kugomo. Asi ndikati white ari masikati waipinda muguta. Odzidzisa ava madekwana waibudira kunze kweguta unopfugama unama. Zerudzi urwu hazviperi nokuna matabadzi asi nokutsanya nokuzvinyima zvokuti. Nokuna matakukuru. Izvozvo zvatinazvo pano izvi hazviperi asi zvinopera nokutsanya nokuna matakukuru. Nokuti vakanga vakonewa kuburisa mweya wakaipa. Vakanga vakonewa kuporesa wakanga achirwara. Nokubva asvika kuna Jesu. Skanzi vadzidzi venyu ndakavapaudza. Asi vakamukonewa. Vanhu vanofamba nyika yose vachitenderera vachitsvaka kuti dambudziko ringapererepi. Hazvikutorerei kuti muinde kwaMurehwa, hazvikutorerei kuti muinde Mberengwa kana kuti muende Bulawayo kuti dambudziko renyu rinopera. Hazvikutorerei kuti muinde kuna inonzi. Ameno kuti vanoiti chii? Kana vane vachiti school of prophecy here kana kuti inonzi chii? Pamunogara makamirira munhu waMwari kuti asvike. Unenge achinzi munhu waMwari. School of healing. Iti hazvide izvozvo. Zvinoda kuti vanhu vazvipe kuna Mwari. Mwari aripo pano. Asi Mwari haagoni kuva pakati pedu kana tisingaiti kuita kwake. Ena Jehovha Mwari vatibatsira. Tarurama. Tinokunda